madokachere watetekeri tikupungurire kuja konzewe kwezuwa rokugumisira mwedzi uno wakubvumbi kwai gurukota rozvokuchidzana nedzimwe nyika Frederick Shaw ragoti iro ritangira bhadharwa mari inosvika zviuru 100 zvomari yekuamerica kuti ritande basa. Akatotangisa basa mwedzi sondo rapfuura nokuda kwemari kwai hurumende anga aenda achiye kuamerica kupedzisa basa rainge aribe kupedzisa paakaitiwa gurukota ino. Hino kuti chokwadi chaicho ndochipi? Asi pano moto pano utsi. Gweta ratakudzwa ngadziore Webster GT nyasi anga asungiwa pokare achinzi kwai aita mutsepwete ari muMatarodzi Mosva kwai aita ruzha muMatarodzi Mosva paanga ari kutenderera imwe ikweyo, asi pari bakuziva kuti chii chaitika. Mapurisa azobva azomuburitsa hache waribe kana kumupa mhosva. Hino kuti zvizva zviri kunyatsoda kuitika ipapo tozvisaya, asi zvichapera chete. Mutongi Tawanda Chitapi nyasi yati pokare aribe kupedza kunyora mutongo wache kuti ana Johanna Mamombe wachapuwa chere bhero. Hino kuti wachagoripuwa chere nokuti ati wagobenutsiwe musi wechipiri. Unozvisaya kuti kohoko nai wakuru wavari kubva waita kudandi. Wanhu weZimbabwe wariita chatacha kunze kwenyikaku wari kuita zvinogara zvakadaro, wari kuramba wachishingirira kuchengeta mhuri dzevanhu vanenge vasungiwa zvisiri pamutemo kana kuti zvisiribe kuningisika zvizvino nehurumende. Kureketa kuno inonzi Citizens Initiative yaano mari inopfuura zviuru 2 zvomari yekuamerica zvokuti wagobatsire mhuri dzevanenge vasungiwa vari mujeri. Toramba tichivatenda. Kuno vamwe vari kuendesa zvinhu zvine zvokuseenzesa kune vane vamwe vanenge vasungiwa. Toramba tichivatenda vanoita kusapota kwakadari. Mapurisa atiwo makambani ari kubvumirwa kuti agotakurewa basa wavo wegani nemabhazi avo. Kwai izvozvi mabhazi anenge ari owana wechikoro kana wabasa anofanira kunge ari pasi pozupuko ndokuti abvumirwe kutakura vanhu. Hino kuti zvinonyanyodii nokuti kupfanyana kwega ipapa unotosaya kuti chinoita nani kuvanhu chii kana warichireketa kudari wakuruwa. Tinoemba kuti wachachicha mushombo yavo wachiita tuzvino. Kwai anonzi Madam Boss akuenda kupinda mune rimwe dhirama muri kuSouth Africa rinonzi kuBettina Wedu. Toramba tichindomukorokotedza tichimushuira tuzvino agotimiririrewo zvine ungwaru zvakanaka nouseza hwache ikweyo. Kwai raimbo Agribank rachinja rakunzi AFC kutanda nyasi wamunangagwa ndiko ngowatori, asi tinoramba tichindoti kusvina mhopo iri pamusana waribe kuongorora chakonzeresa kuti mhopo iyi inge iripo. Idi zvinotorwadza nokuti matambudziko aro achapera anoramba andoripo nyangwe wachinja zita. Wanotsvaka mari wehurumende wozimura wagotiwo wakaita kupitiridza mari yawaida kutora yomutero kuvanhu vese munyika mwedzi mitatu yokutanda gore rino. Asi chiri kutonetsa kwai vari kuramba wachitekaira kureketa kuno wachienda munzvimbo dzinotengesiwa dzimotika wachitarisa dzimotika dzakati itei itsva kuti waone kuti mapepayo akaitiwa zvinhu chere uye aribe kubhadharwa mari shoma chere pane mari yakanga iri kufanira kubhadharwa yomutero. Hino mabi angu gore rino aiwa chimoto chaicho. Kwai zvimwezvo zvinhu zvinoita kuti mitengo yemuZimbabwe irambe yakakwiritsa kuenda mberi inyaya yomutengo wemafuta opeturu nodhiziri. Kwai kureketa kuno mutengo uyu muZimbabwe inodhura kudarika dzimwe nyika nosvika mu40 chaiwo kubva mu100 pakanyangara. Zvabva zvakonzeresa kuti nyika inyanye kuomerwa neupenyu zvokutoti kuseenzesiwa kwedhiziri mwedzi mitatu yapfuura kwai kwagoderera anosvika mu23 kubva mu100 uko peturu kwaderera anosvika mu12 kubva mu100 pakanyangara mabi angu. Wanotekaidza zvomoto munyika watiwo wanhu vanosvika 1 pa10 ndo wega muZimbabwe wanokwanisa kuwana magetsi. Zviri kutorwadza ipapa nokuti pawana iwawa 3 nochidimbu vanenge vari kumaguta makuru bedzi. Kumaruwa kundorino washoma nevamwe vari mumapurasi.
zvakanyangaritsa izvi dai wazvichinja. Iyo kambani yemagetsiyo yagonze kwaida kugoingidzira mari dzomagetsi, asi heno kuti wachaingidzira nomari tinoimba kuti wachachinja maitiro wagorege kuingidzira kuti upenyu hurerukire vanhu. Titinge hedu dzopasi rese paikukinya wakurambidza mapurisa anonga ari kuda kuroorana kuti varoorane, heno kuti zvinobvumiwa chere kana kuti zviri kumboitirwei zvakadari izvi, nokuti vanhu vanenge vadanana vanofanira havo kundobvumiwa kuroorana. Ariko Dangote kwaya gonzi apuwa mapepa okuti areke kugobhadhara mari yomutero kuNigeria inoita mabhirioni 20 omari yeikweyo. Kwaizvi ari kuitiwa kuti agope mari ichawaka mugwagwa mukuru miiri yomunyikamo. Heno kana zviri zvakanaka, asi toramba tichindoimba kuti zvakaringana zvakadaro. Kwai maJerimani gore rinouya achagobenutsa zvinhu zvavanga vakaba zvokunigeria zvinonzi zvimabheni nebronzes. Toramba tichiti pamberi nazvo izvi zvekubenutsa, dai watobenutsa makuno yano chaiwo. Black Panther yochipiri kwai firimu raakutotanda kuitiwa kureketa kuno, watambi wefirimu wari kuritamba zvakanaka. Tinoimba kuti richange rakanakawo kunge rokutanda racho. Kwai kuna anafata wanomwe kuHaiti wanga wakapambiwa nowapambe wakazobuditsiwa kureketa kuno. Toramba tichitenda kuti wakabuditsiwa waribe kuwadziwa. Kuno vanhu vanosvika 45 wapfa kuIsraeri uko wanga wari kuita mutambo wavaJudha ikweyo. Tinoti wazorore murugare wapfawo. Takadaro mabi angu tosandulana mangwana. Ndini wenyu Mhandiwe Wonhawo.